Pane dzimwe shamwari dzedu dzatisina ushamwari nadzo. Ketina adecide kuburitsa information yaipiwa namai Maketeni pamwe chete naJoyi kuti vadestroye Maititi uye ndivo vakakonzeresa zvakare kubhanwa kwaMaititi musi wa27 April 2024 vakanzi havachapinde muUK for the next 10 years. Yakava nguva inorodza zvikuru, asi vasikana vari ivo vakaita chiitiko chakaipa kudai. Pakambofungirwa vanatete Mildred nevamwe vanhu vakanga adyira mari only to find out kuti bestie day one ndiye akanga katibata kuti bve. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Tichitaura zvedhiaspora kudaro vaya vasati vajoina diaspora cash funeral insurance, please do so. Tichasiya link mu comment section umo, then you just follow. We cover the immediate family, we also cover extended family, and we pay up to £30,000 naika. So guys, regai tipinde munyaya iyi. So Ketina aiwa ichange iri a long week. I think zvakare the longest 365 days dziri kuya nekuti musikana ari kuti iye ari kuda kupeta zvachose memory pamwe chete naJoyi. Mushure mekunge Lost in Ashes yaburitsiwa, Ketina akaisa comment akati inini handione maAfrican movie. Joyi akabva responda achibva aita seari kuataka Ketina. Mai Maketeni ndobva vatoedawo vakati Ketina ane makuwa. So nyaya iyi yakabva yaita kutrigger Ketina achibva ati aiwa guys, inini handide kujairirwa. Musakangamwe kuti takambochimhanya chose chinhu ichi. Mukandipa information using my ghosted first and then later on you gained trust. Mukabva madecide kutojoina ari muWhatsApp group muchiwinza information. So according to Ketina ari kutaura iye akati Maititi vaiti vakaita something vaitumira best friend yavo day one memory mai Maketeni. Memory aibva apa Joyi aizotransfer that information in a ghost account achipa vana Ketina. So vana Ketina, they had all the ammunition that they needed kuti vange vachituka kamuchacha. Vari kuda zvakare kupomera Wasu kuti ndiye aiburitsa this information. Pakabva Wasu kumba kwaMaititi, most people said takuwana information yakazara mumastreets uye Maititi vakatanga kususpecta Wasu vakati every time iko zvino nyaya dzangu dzanyarara nekuti pandaiva mumba muno naWasu nyaya ndaizodzinzwa dzamumastreet, only to discover kuti aiwa nguva yese yavaitotaura vachiudza memory kuti izva ndaitigwa naWasu ari kundinyeya iko zvino ndiri kudai ndapakati naGilbert. Musikana aibva angotora otransfer that information, pobva pablemewa Wasu kuti ndiye akaita chinhu ichi. Chinorwadza ndechekuti two-faced yacho yakaoma. Mai Maketeni ndo vakatora zvakare Wasu vakambogara naye vachibva vaenda kuDubai naEdith Chibamu. Vasvika kuya pane information zvakare kuti Edith ane zvaanoita zviri illegal kuDubai ikoko. So musi wa27 April Maititi vakatumira maflight number avo kuna mai Maketeni vakati ndiri kukwira Qatar Airways, ndiri kusvika nguva dzakati ndobva vaisa zvese nemadetails avo akaperera. Mai Maketeni vakabva vatumira Joyi allegedly. Joyi ndokubva afonera immigration. Maititi vakati vachisvika vakangosvika dzichibva dzavachinera vachibva vangodzi 10 year ban uye kuti vane mafuta akadai ndokubva vadeportwa. So pachati yakaiswa naJoyi kuna Ketina iri kuti iyo ndakwira navo Maititi handizi socialite, ndiri kuda kukupai information iyi kuti vabatwa. Ketina ndokubvunza kuti vabatirwei uye ndobva ati inenge fraud asi vanga vane mazibhegi amafuta. Ketina akati mafuta habvumirwe. Ivo vaiziva the contents dzaiva mumafuta aya, vaitoziva kuti chavarepota chii, but vaida kuita kunge vari kudzongaira. Just a few hours later vakazoisa zvakare message yekuti musikana adepotwa ari kukwira flight ya8 uye achasvika mangwana. That information zvakare Maititi vanga vatumira kuna memory vachimuudza kuti shamwari zvakatooma, imi muchasara muchigamuchira mafuta mumadistributor, inini ndadzoserwa kuZimbabwe. So vaiburitsa information vachiti vari kudza shamwari yavo nekuti vaifanira kuzonotorwa namemory kuairport, but zvese pazvaizokanganisika vaizomupa a quick update kuti this is what's happening ndobva vadeportwa. Asi pese paiitika izvizvi zvaiitika in real time. The moment she was deported, the moment she sends mai Maketeni goes to Joyi goes to Ketina ubva tobaya live. And zvaitovashamisa kuti how do they know all this information? Ndakabhagiwa here, foni yangu yakaiswa something here. Munhu aiita mabasa aya akanga ari munhu
munhu ari padhuze vanotaura vanoti chero Judas chaiye waisekerera asi iye achironga kuita zvinhu zvinotyisa kudai. Ko jealousy racho nderei? Zvamune mansion, zvamune murume anogara kuUK, ko musikana anga achitobuda hake mujereka achiinda hakewo kuteverawo murume wake anogara kuUK, changa chashata chii? Achishandirawo vana vake sasingle mother. Unotoona kutoti enemy yemunhukadzi munhukadzi. Joy nyika dzino zvinonyadzisa zvamaita madzimai. Okay, so pane machats, we just read a few chats dzalikiswa panapa naKetina. So dziri kubva kuna Joy pamwechete namai Maketeni. Ari kurohwa munhu uyo, uchaona zvako. Then on the other side, Gilbert is back in the UK and haachade munhu. He is playing along because he was made to get a loan of mari yakawanda to open a business. Achinzi, we will look for tenders, but he is back with his wife. Ari kuposta old videos on page The Wanderers Zanu Dairia mai Maketeni vakamutiza. Yes, they were not together in Zimbabwe Nashumba. He is doing Zuma live, playing along, thinking kuti mari ichabuda mahwani chaiwo. So Gilbert anganzi haachadi mudzimai wake nenyaya idzodzo dzekuti akapinziwa muzvikwereti. Mai Maketeni naJoy vakaramba vongobvunza Ketina kuti wafonera here maititi, wanzwa here kuti vari kupi, vachida kuti aburitse more information. So they sent a message vakati, sisiketi hanti maona kuti I told you the truth, munhu hakuna, and she last posted yesterday paya. She might have been deported back to Zim. Asi kupinda haana. Sisiketi ndokuti hawinyepi wena. Ndobva uyati I was there my sister. Apo dzungu raita noise everywhere. She went back to Zimbabwe now. She was put on the next flight. She is going back to Zimbabwe. Ketisha ndipo sando dzangu. Chiita live. Uchiti Tom warambwa. Used and damned. Hanzi Aslam Sika. Call her now. Nazonorera because info iyo manyama. I trust you. Please protect my number. Pasina nguva ngani vakabva vamuvinga zvakare vakatreka timbokudza nyaya ya Edith Chibamu. Vaispenda time nawasuva na Edith Chibamu kuDubai, but vachipedza ipapo vaizotumira zvakare Ketina kuti vamuudze nyaya dzamai ava. Vari kuti Edith Chibamu is married kuna Ben 10 wa 1983. From kuwadzana akamutora from another woman. Edith contested for president last year and failed. She is anti-government and stays in Dubai. I will send you information yake yese and my pictures. Anodya tsvina yevarume kuDubai koko. Anofanda ladies kuti varare nembwa. For example, zuva paakamboenda kuDubai akaendeswa naEdith uye akanzi akavata nembwa. You remember the story ka. The same people ivavo vaimanya kuenda kuna Edith vachindo-spenda time vari mapuu vachidini ndivo vanozoburitsa zvakare information. Ketina ari kuti madays ekuti aramba achiva protector apera. Kiti achingopedza kumuudza kuti ndasungwa mai Maketeni akamhanya neguhwa kuna Joy. Joy ndokumhanya naro kuno kwatiri. Ini ndokubata basa. Mati ndine maguhwa ka, regai ndikuratidzei kuti ndine degree rekudishura kokuzonyepa kuti takwira naye ndege. Manje ndakavanyengerera kusvika vabuda pachena. Ko vange vakunditrusta ka, vakanga vongondiudza zvese zvandanga ndabvunza. Best friend day one yaiva day one rebitterness family yese ndiye aiburitsa information iyi. So vanhu vari kuti Mwari wamaibwanya akanaka zvachose, nekuti vanhu vanga varamba vachienderera vaititi vachitoshaya kuti chinhu ichi chiri kubva papi. Vazotoona kuti aiwa munhu wese nguva yese Judas wavaichekerana naye chingwa ndiye aiburitsa nyaya idzi. The truth shall set you free. Good Keti, waitotumwa shuwa nevanhu ava kuda kudestroya mura. Zviriko futi kune ngirozi dzerima dzinotofarira downfall yemumwe munhu. It's very bad. Joy anongoda kukwana kwese, haana kuchena moyo wake, and hapana chaakatadzirwa namaititi guys. Vanhu denga tichatari kugugula. Takatozviitwawo izvozvo pagroup apa chaemasniper. Kunyanya vanhu vanenge vachizviti mabesti vavo. Tadiko tamira zvokuvengana izvi. Is this necessary? Ketina akatombonyarara zvake paakadenewa pakutanga, akachengeta zvese izvi akanyarara zvake, but azotoona kuti aiwa ka guys, enough is enough. Keti storage yakazara kuti taane information yevanhu ava. Gore rese raituka maititi aiva nesosi
yaiva nechemukati. Tichinovharisa nyaya yedu, Memory zvakare akatumira Ketina message akati iye maititi vakaenda kuEpworth kuna mbuya ng'anga and sold a piece ikoko for fame. When she arrived there, akaisa vanhu ava mumbiya. Madam Boss number 1 achida fame and marriage. Number 2 akaisa Keti Masomera, Loveness, Lorraine Guyo, Jackie Ngarande, Jowinyika Dzino, Memory Marketing, Mimi wechikwereti naRoni wemota. So aita izvi vakanocherera mbiya pasi and vakazonofukunurwa pavanhu vari pamusoro apo. One wacho paid a lot of money kune munhu akaenda naye kuti varatidzwe mbuya. Ndosaka uchiona asingarari munhu uyu haana PC. Gilbert ndiye ari kuburitsa nyaya dzake cause ari kutsvaga kuti azonzi noise yanyanya, so I left. So far she doesn't have mota yekufambisa and ane stress ya Gilbert. That's why you see a posting achizvipindura. Gilbert is playing smart cause akutaimira mari dziri kuiswa muaccount yake. Zvikapera ask me. Now she is on live all times because of pressure. Gilbert haachada. Apa vaienda vese kung'anga, iye aripo mumessage oisa zita rake kuti asabatwe kuti ndiye ari kuburitsa. Iye Memory uyu wakaipa chose. Masocialites akawanda ari kuti vedweka ngatiregei kuita mafriendship munyaya dzecontent creation umu. Umwe neumwe ngaite zvecontent yake owana mafollowers ake. Iye kuti vamwe vanoda kuzembera pana vamwe hazvizobudi zvakanaka. Munhu mazuva ano kadzidza kurarama life iri private mufunge cause mhuka inonzi munhu kasarenda. Shamwari dzeiko pane zvese izvi zvichiitika, maititi vakangoisa vhesi yakati for I know the plans that I have for you, plans to prosper you and plans not to harm you and plans to give you an expected end. So ndo yega comment kuti aiwa vanouya nenzira imwe vanodzokera nenzira 7 vakuexposa navoga pasina wapindira. Asi idzi dzekuzopisa umwe mwana 10 years, was this necessary? Chero ruvengo rwacho guys hazvisi zvanyanya here.